Msichana Yesu, haleluya. Iwe ushuhuda zakani kutia azokushangira mama yangu. Msichana Yesu, haleluya. Isaiah chapter number 40 kubapa verse ya 28. Isaiah chapter 40 from verse 28 to 31. From verse 28 to 31. Hauna kuziva here, hauna kunzwa here, Mwari asingaperi Jehovah. Musiku wemati ose nyika, haazii, haaneti, njere dzake hadzikanganwi. Vanoziya anovapa simba, vanoziya anovapa simba, anoshayiwa simba anomuwedzera simba rake. Kunyangwe nevanakomana
vachaziya nekuneta nemajaya achawira pasi chose, asi vanomirira Jehovha vachawana simba idzva, vachabhururuka namapapiro samakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingaziyi. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri rechirungu rinoti, hast thou not known, hast thou not heard, that everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary. There is no searching of his understanding. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth the strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall not walk and they shall walk and not faint. Mwari vaitire zvakanaka kuverengwa kweivhangeri. Tinogona hedu kugara pasi. Ndoda kutaura simba rekutenda. Kana kuti munhu akatenda anorarama upenyu hwakaita sei. Ukaona cheya yako isina munhu, don't worry. Whether ikadropa kune vanodropawo, whether ikaita zvakanaka kune vanowedzerawo. So it's very normal. Temperatures akadropa, numbers anodropawo. Kune vanotonorwa Sunday, asi Monday vasingatonorwi, vanenge variko kubasa. Amen and amen. So what happens? Isaiah achinyora kuvaIsraeri anoshandisa mucherechedzo weyouth. Ukataura zveyouth, vakomana nevasikana, mukatamba navo bhora kana kumhanya navo, they are stronger than the elders. Simba riri kutaurwa panapo nemurume anonzi Isaiah rakasiyana nesimba rinozikanwa nevanhu. Kana uchida kumhanya unomwa energy drink, kana kuisa sugar mukapu, you steer it, then you have power. This is the power that is normal, and this is the power that is associated with the youth. The power that are generated through normal methods. Kune simba rinogadzirwa nezvinhu zviri normal. Kuziva kuti kana ndakuda kunosakura, ndinodya sadza, ndodya rakawanda, ndonomhanya. Vanoita boxing vane tsika yekudya mazai nemasugary things zvakawanda. Kuti waite simba vanoda a special diet. Nevanotamba bhora pane madiets are meant to form the muscle. Kunesu takamboita mamartial arts neboxing, unoziva kuti kune food inobuild a shoulder, koita food inobuild the thigh, koita ma-exercises anobuditsa tsafu. Wakaisa chirubber belt uchidai uchiedza kuunganidza tsafu. Kuti kana worowa bhora urirowe zvine chisimba uchiunganidza tsafu. Kureva kuti kune simba rinoonekwa, rinozikanwa, rinoassociatwa neyouth. Ukatarisa kuarmy kunoenda certain age group, ukatarisa kubhora kunoenda certain age group. Zvine simba nemhando resimba. But Mwari vari kuti simba iroro riripo. Isaiah achinyora ari kuti simba iroro riripo rechikafu. The youth shall faint and they shall grow weary. Vapedza kudya zvakanaka zvinoripira muviri, zvinobuilda muviri, vachapera simba. Kureva kuti tsika yekurarama nemararamiro evanhu, pane simba ratiinaro rinoshandiswa nemonya dzepanyika ino. But Mwari vari kuti vanomirira Jehovha, vanogara patsika yekutenda kuti akafa akamuka, vane rimwe simba ravanaro rinoti harinete uye havazoneta kana vapfekwa nesimba iroro.
kureva kuti pakurarama kwemunhu ane simba rinofanira kumupfeka riri none other than ordinary power. Muzita raJesu, amen. Iwewe semukristu une simba raunaro risina nyika. Iwewe semukristu une kumwe rimwe simba rekuti when everyone is getting tired and when the world has come to an end, yagumirwa, yapererwa, pasina mhinduro, ipapo ndo panosimuka vanotenda vakushandisa simba rekudenga neunderstanding isingakondrorwi nevanhu vepanyika ino. Kureva kuti zvinhu zvikakuomera semukristu unosimuka, but hausimuke netsika dzevanhu, unosimuka netsika dzaMwari, uye unosimuka nekutenda. Kana wagara pakutenda unosimuka. Kana nyika ikavhara masuo, pane kutenda nesimba risingavharirwe masuo rinotendera munhu kusimuka. Kureva kuti vakatenda muna Mwari, vanogara mutsika dzaMwari, vanogara panyasha, vane simba ravainaro risinovatadzisa kurambidzwa kuita zvavanoda nenyika. Vanotenda muna Mwari havavharirwe nenyika, havarambidzwe nenyika, havalimitwe nenyika, nekuti vane simba. They won't grow weary. Kune munhu wandiri kutaura naye manheru ano, mangwanani ano, ndoda kuti utarise pawakavharirwa, utarise pauri kugumira, utarise pakavharwa nenyika, uti Mwari chindipfekai nesimba ramuri kureva nezvaro, kuti vanotenda vachimirira Jehovha vachapiwa simba panenge papera vamwe simba, vachapiwa nyasha papererwa nevamwe. Gore harisati rapera, masituations akakuvharira, ndauya nerimwe simba rekuti haripere uye harigumirwe, ratakuda kumboaplaya musevhisi ino kwasara maviri chete, inotevera nemusi wa5 tomboenda pabreak. But mangwanani ano ndauya nedzimwe nyasha kuti pacho pasarira apa, pari kuramba apa pasarira gore rino, pane rimwe simba rinopiwa vanotenda, kuti nyika pairi kuti zvaramba, pauri kuona sepavharwa, but kune simba rinobva kudenga, risingazive mavambo kana magumo, risingazive pekuperera kana pekutangira, rinobva kudenga. Iye ari kuti vanomirira Jehovha uye vachigara pakutenda vanopiwa simba, kuti vanhu vapererwa nevane simba vapererwa, ivo they shall fly. Pari kutadza vamwe kufamba, iwewe ndo paunosimuka. Nezuro ndaiparidza ndichiti the day before yesterday, ndikati when you have faith, kana uine kutenda mauri, uri a bombshell, vanhu vese vanenge vachiti zvapera, but anotenda, faith opens doors. Faith stands when reasoning has failed. When reasoning says give up, when understanding is saying give up, faith stood and start to make things happen. Pazvinenge zvaperera kuvanhu ndo panosimuka vanotenda. The weapon yawinayo iwewe haizi yesimba rako, but iri weapon yako iwewe isimba rekutenda mune ane simba. Kana torwa hondo hatirwi tiri tega, tinobata murume ane simba, vanzi vanotenda. Ndotomboshandisa kutenda kwako mangwanani ano. Rega kushandisa reasoning, rega kushandisa understanding. Understanding inogumirwa, reasoning inogumirwa, pfungwa dzevanhu dzinogumirwa, zvakanyorwa zvinogumirwa, asi simba raJehovha harigumirwi. Ena unobvunza vaIsraeri, vanototaura voti Moses, kumberi kwedu kune gungwa, kusaidi kune ruware, uku kune gomo, kumashure kune vaIjipita. Ipapo ndo paunoona Moses achiti haticharwi nemiseve nemfuma uye haticharwi nemakomo. VaIjipita vamunoona hamuchazovaonizve zvakare. Wai aakushandisa simba, anotarisa kudenga. Shoko raMwari roti nongedzera mvura, rova mvura iome, kureva kuti understanding and reasoning iri kuti
hatigoni kuenda kusaidi kana kusaidi, kana kuenda kumberi kana kumashure, but simba rekutenda riri kuti famba nepane mvura ndaita kuti paome. Kune mumwe munhu anofana kutenda simba remunana muservice ino, kune munhu anofana kutenda simba raasina, kune mumwe munhu anofana kurusimudzwa nesimba risiri paari, but simba remuchinjikwa. Vanomirira Jehovha, zvenyika ino zvinogona kuramba. Kune vanhu vakawanda vasinga qualify grace, vasinga qualify unless they have graced. Kune vanhu vakawanda vasinga qualify kutorarama. Chirwere chawinacho achito qualify kuti urarame chine a best before. Mamiriro akaita situation yako ane best before. Kureva kuti ne understanding yana doctor, ne understanding yevanhu iri kuti mazuva averengeka, but kune mumwe ari kuti ndakakuona uchitakanya uri muropa ramai vako, ndikadaidzira kuti rarama, iye ane simba risingaperi. Mwari haasi munhu aashekwe, hakuna munhu akavimba naJehovha akanyadziswa, uye hakuna munhu akasimudza kutenda akaramba akadaro. Itsika yaMwari kusvinurira vanotenda, itsika yaMwari kujustifya vanotenda. Shoko raMwari harinyadziswe. Kana akataura havitendeuki sevana vevanhu, kana akareva izwi haatendeuke sevana vevanhu. Vana vevanhu vanokanganwa, shoko raMwari rati haakanganwe. Kana areva. Ndine munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano, ndoda kukuudza kuti gore harisati rapera, uye ndauya kuzokutaurira kuti zviri kukuremera zvina anozvigona, uye ndoda kutaura kuti pauri kutadza kusvika pane anogona kukusvitsa ukamira mukutenda. Bhaibheri shoko raMwari rinoti nekutenda Enoki haana kuona rufu, uye nekutenda Rahabhi chifeve akajustifyiwa kwete nemabasa. Ndine maKristu ari munomu anotemba unhu hwake, but rega ndikuudze secret yekudenga. Mwari vane tsika yekusimudza zvidhura, uye Mwari kubvira pakutanga waishanda nezvidhura, uye vaishanda nevanhu vasina basa. Sara apera padumbu ndo panotangira Mwari. Dumbu rauseless Mwari vachitanga pana Rahabhi chifeve muguta muine vapirisita veKenani. Akutarisa vanhu vekwake akaenda pana Rahabhi. Unotaura zvaEsther mvana, unotaura zvaEsther nherera akanga asiri weko akaroorwa namambo, unotaura zvaRuth mvana yakafirwa, kana kuti shirikadzi yakafirwa isina mwana. Ndo inoona Mwari vekudenga vachitanga kugadzira zvinhu zvavo, achiti musandinyengetedza kubva pamuri, vanhu venyu vachava vanhu vangu naMwari wenyu achava Mwari wangu. Ipapo ndo panotangira Mwari. Situation yako inoda kungoita certain decision mangwanani ano. Situation yako inoda kumboregedza reasoning, situation yako inoda kumboregedza understanding, situation yako umbotraya kuita zvinhu zvisinga make sense pamberi pevanhu kuti zita raJehovha risimudzirwe. Umbotraya kuita zvinhu zvisina meaning pamberi pevanhu. Ndofunga kuti dai pane munhu akasheyiwa naye nambuya Sara kuti kumba kwangu kwauya mutumwa, ndanzi gore rinouya unenge wane mwana, ipo pachipfuwa pasisina munhu, pasisina chinhu. Pane mamwe situations okuti ukataura so kuvanhu kuti ndinotenga mota, vakatarisa salary nelevel yako unoita sezvinonzi uri kuzvituka, havasi kukutuka uri kuzvituka. But ipapo ndo panoshanda Mwari, ipapo ndo panoshanda kutenda, ipapo ndo panoshanda simba raMwari. Ndine vanhu vakawanda vakazviita right off nekuda kwereasoning, but mangwanani ano ndiri kuti gara panyasha, simudza kutenda, uone simba renyasha. Ndine munhu andiri kutaura naye, gore harisati rapera, uye kana uchifunga kuti even kana paine munhu ane chirevo chaakareverwa, nhasi ndauya nechirevo chiri nani chekuti ukagara panyasha simba hariperi. Hanzi anopa simba, you renew your strength. MaKristu have been shot down several times. Pese paunoedza kunamata Mwari, pese paunoedza kuita zvinhu, unoshandisirwa mastandards evanhu, unoshandisirwa nzira dzevanhu, unoshandisirwa reasoning yevanhu, then you start to believe that you cannot do it. Kune munhu wandinoda kutotaura naye so kuti gara panyasha. Kana uri panyasha so pane rimwe simba raunopiwa risingagoni kukondororwa nevanhu vepanyika ino.
unoga pamwe pacho ukatarisa takatarisana so sana baba nana mai takatarisana so sevakomana nevasikana tine malevels nemastandards atakapanana kuti ava ndo vashandi vedu, ava ndo vaiti vemagadheni, ava ndo vasingarooreki, ava ndo vekushata, ava ndo vekunaka. But nyasha kana dzaburuka pamunhu, simba iri rekudenga haritarisi chiso, haritarisi kala, haritarisi education, uye haritarisi kwakaberekwa munhu. Rinongoti varada ratoda, atenda mariri atorarama, atenda kuti rinoshanda zvotomuitira. Simba rachapiwa kugara panyasha, kungonzwa so. You see, faith, when you raise your faith, vanomiririra, pane an aspect of waiting for the Lord. Moses haana kuti vaIjipita vasvika. Anoti let me ask, kuti Mwari vari kuti kudii, ndo paari kunzi rova mvura iyi. Kune munhu anofanira kumirira chimwe chinhu so kumboti Mwari munodei, Mwari munodei muupenyu hwangu. Pane simba ratakapiwa. I've told many people that are in my circuit, ndikavaudza kuti kana vaakuzopfuma haupfume nekushanda, pane mari yaunofanira kupiwa usina kushandira. Maoko emunhu haagoni kugadzira billion pagore. It's not possible. Unenge uchitambira mari pe awa. Pane dzimwe mari dzinofanira kukutevera, pane kumwe kuzodza kunofanira kukutevera. Jacob did not work. God miraculously provided him with wealth. Anongopenda tsvimbo, akambodzifudza for 10 years, dzisingaite saizvozvo. Asi ane mamwe makore aanozodzifudza dzaakuita mamwe mararamiro. Pane imwe pfuma yausingafaniri kushandira, pane kumwe kusimudzwa kwausingafaniri kushandira, kwaunofanira kungosimudzwa naMwari. Pane rimwe simba risinganzwisiswe nevanhu rinofanira kuva pane anotenda kuti zvinhu zvako zvifambe, nekuti ukada zvinonzwisisika, the result is so small. Can I repeat this? The result is so small. If you want to do it through the normal methods, ndaitarisa the maximum salary, kuti even vanhu vari mugovernment vane capping yemari yavanofanira kutambira. Pane chinonzi salary siu, but kana vaakuda kuita zvimwe zvinhu haufaniri kushandisa mastandards evanhu. Pane dzimwe nyasha dziripo. Kana urida kupora pachirwere chiri kukurwadza, you don't really need mastandards evanhu ekuti drink 2 pills in the morning, 2 pills in the afternoon, after 7 days finish the course. Jesu anongosvika pane aibuda ropa, achipedza kumubata oti kutenda kwako kwakuporesa, kwete mangwana, but ipapo kureva kuti pane rimwe simba rinoshanda kune vanotenda, rinodambura masystems nemitemo yevanhu kuti munhu asvimuke. Kana Mwari vakushanda, vanochinja mitemo yevanhu. Unoziva kuti vanhu vazhinji tinotenda, pakunamata kwedu tinotenda, asi handizive kuti akatiparidzira akatiroya ndiani pakutenda kwedu. Why? Because maKristu akanditeerera anotenda kuti mukudzikama nekune usoft ndo una Mwari mukati. Bible rova rataura roti since the time of John the Baptist until now the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. But I think the violence did not start by John the Baptist. It existed already before then. Let me prove you kuti Samson airwa nevaFiristia vane mapfumo nemiseve nemabhiza, achivarova neshaya yembongoro, iye asina pfumo kwakuuraya 1,000. Murume anonzi Elijah anosangana nemaprofita vaBhaari paMount Carmel 400, iye ari 1, kwakutema bhuru uyu rake kwakuisa chibayiro. Mwari anopindura nemoto, ndiye Mwari chaiye. Nyaya yangu unoiziva iyi yekuti moto vakaenda pachibayiro chaElijah, but hauna kuzoverenga panoti Elijah anoti vaprofita 400 ava havachadzokera kumba, Mwari vavo anyarara naivo ngavanyarare. Akavabata vese akavauraya, kureva kuti kana Mwari wenyu anyarara nemi wacho chinyararai.
So what it means kumukristu is zvimwe zvinhu zvaunofunga kuti kudzikama hakusi kudzikama. Itsika yaMwari kuita zvimwe zvinhu zvisinganzwisiswe nevanhu. Can I repeat this? Itsika yaMwari kuita zvinhu zvisinganzwisiswe nevanhu. Ndosaka wakaona kuti Jesu was never a friend of the Jews. Why? Aita zvinhu zvakasiyana netsika dzevanhu. Aona kutenda kuri muna Zakeo. Those who wait upon the Lord shall be renewed their strength. Zakeo haana kutenda ka5. Uye Zakeo haana kutenda gore rese. Zakeo anongotenda one morning. Angonzwa kuti Jesu vari kupfuura nenzira iyi. Kwakutarisa kuti mari ndinayo asi ndakapfupika. Asi murume uyu ari kunzi ari kuporesa vanhu. Ine handirwari asi ndiri mbavha, asi ndoda kumuona. Ndinzwe unzwe. Iye imbavha haarware asi anoda kuona Jesu anoporesa vanhu. Kwakunokwira mumuti. Achikwira mumuti, Jesu kwakuona appetite iri mumunhu. Akwira mumuti. Kwakutaura kuti nhasi ndinonodya kumba kwako kugura. Apa Jesu ari kuenda kumba kwembavha. Munoziva kuti munomwa ndogona kuita vamwe vanhu vane hunhu hwakafuratira. So munhu ane hunhu hwakasunama akangotenda one of the sermons, Mwari vanogona kutoshanda naye. Ndaiudza vamwe vanhu ndikati kune mumwe mwana ainzi mwana muparadzi. NdiJesu vakapa parable iyoyo. Koita mumwe mwana kwaye aiteerera zvakasimba. Mwana muparadzi kwakuita a daring child. Kuda kuedza baba. Baba chindipai yangu. Handigoni kumirira rufu rwenyu. Ini ndipei yangu. Kwakupiwa kwakunorova kwakupedza. Haana kugumira pakunorova yake. Apedza. Anoti regai ndidzokere kuna baba. Baba kwakunourayira mhuri yakakora. Munhu anodya mari yake nezvifewe. Uyu wekutendeka uyu aripo asati ambouraya kana kanyenye. Kwakuurayirwa mhuri yakakora. Kwakupfekedzwa ring as a sign of love. Kune vanhu vari muno wane hunhu hwakanaka. Haube, hauite makuhwa, hauite utsinye, haufambi unofamba zvakanaka, but kutenda kwako kuri mauri kunogona kukushayisa zvakawanda. Iwe uchifunga kuti wakadzikama. Kwozouya vanasisi dhori vaneta kupfeka mamini, vosvika kuno vaine appetite yekuona simba raMwari. Wopinda muchechi vaine appetite yekunzwa vhangeri. Wonzwa vhangeri vachipedza kunzwa vhangeri. Denga rinongoti atenda ndomusimudza. Harina kuti aita zvakanaka. Vanotenda vachimirira Jehovha, vana Zakeo vanosimudzwa. Itsika yaMwari kushandisa vanhu vari kuda kuenda kwavari kuenda. Vanogara munogara panzvimbo. Murume anonzi Metusela. He is the longest surviving man in the Bible. He never sinned. But haana nhoroondo. He lived a flat life. Unogona kuita a church mouse. Hausati wambotadza. Hausati wamboita upombwe. Hausati wambohura. Hausati wakambobira munhu. But chavazokumbira kunashe hapana. Kungouya akauya toenda. Akauya toenda. Akauya. Munoenda iti 97 years. Musina kana kasaini kemunana kambopfuura nepamuri. Musina kana kasaini kenyasha. Kana kandimi zvako. Kana kutenga kamhuru kemombe. Kana kutenga bhasikoro. Hamuna. Akauya toenda. Muri pana. But koita vamwe vane nzara nenyota. Vari kuti kumuziva musimba rake. Kwete musimba rake rega, but musimba guru. Kana zvanzi ndaakusimuka ndotosimuka. Kana ndonzi ndaakuenda ndotoenda. Kana ndonzi ndaakufamba ndotofamba. Kune vakadzi nevarume vanofanira kufamba vakamira pakutenda kuti kune nyasha dzinosimudza vanhu. Ndaibvunza mumwe mukristu, ndaibvunza vamwe mufundisi, vakandiudza kuti I have saved since 1985. Inini pamwe pamakore iwayo ndanga ndichiri padhuze nekubviswa pamba. Ivo vakanga vamufundisi.
1985 vazhinji venyu makore makuru kwamuri. Mufundisi yeye akaparidza imi musati maberekwa, but haasati atenga sofa rake ega, anoita rekusiyirwa nevanhu. Ndikati saka vanhu venyu muri kuvati kudii? Zvikanzi God is providing me. Ndikati no, but he must provide better than that. Unoza chinhu chandakadzidza, usararame 20 years dziri flat, rarama 5 dzine activity. Usararame 20 years dziri flat dzekungonzi akaberekwa akafa aenda kuchechi. Parufu rwako evidence yekuenda kuchechi i-t-shirt yakanyorwa kunzi AFM Rudaport Assembly, yausati wabhadhara futi, yauri kutodzingirirwa nemadzimai uchipoya. Ndosaka usingakwazisi mufundisi Magota unokurumidza kubuda ne-t-shirt iri muroka mako yausati wabhadhara. Why? Nebareta ndo zvinhu zviri muloka mako, but hauna saini yekuti vana vako vakakubvunza kuti zvamainamata makasiyei. Ngotarisa munhu ari padhuze newe uti kunamata uku kuri kukubatsirei? Pauri kuuya kuchechi uri kubatsirwa nei? Kana pasina chiri kukubatsira, simudza kutenda. Simudza kutenda. Iti Jehovah, I need a sign yekuti mataura neni. Moses paanonzi enda unoti it's who I am. Adidaidza unoza kuti akati give me a sign yekuti kana ndasvika kuvakuru veIsraeri ndinovaudza kuti ndasangana nemi. Zvikanzi unei muruoko rwako? Akati ndine nyoo, ndine tsvimbo. Akanzi itande pasi, akaikanda pasi ikaita nyoka. Akanzi isimudza, akaisimudza ikaita tsvimbo. Paakaenda kwaFaro, Faro achita mastaira achigadzira, yakangokanda tsvimbo yake ikaita nyoka. Magicians akaisa nyoka, nyoka yake ikamedza dzimwe nyoka. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, kunamata kwapamusoro iyi hakuendesi kure. Kunamata kwetsika hakuendesi munhu kure. Kunamata kwekudzikama hakuendesi kure. Kunoda varume vakafanana nana Samson vari kuti ndakaita upombwe ndikarara nechifewe. Kwete kurara nechifewe kega, but ndakatorara nacho. Kwete ndarara nacho chete, ndakarara nacho chifewe ndikatorerwa simba. Asi anozoita zuva raanoti agara pasi oti varume vari kutamba apa havafaniri kundijairira, kuti vafunge kuti maziso aSamsoni takaabvisa. Baba ndiitirewo nyasha muripire maziso angu. Hakuna akabvisa ziso rangu anofanira kusara achirarama. Zviri nane ndife nawo. Ndo paanoti kumutariri ndisvitsewo papira ndinyatsovajaivhira kungosvika varidhonza varadonha. Ini ndakumbodzidzisa mumwe munhu mamwe manamatiro. Vanhu vanokuroyai ngavarege kuramba vachikuroyai. Akuroya ndokuita deliverance zvopera. Okuroya futi ndokunamatira wopora. Akakuroya iwewe uroyi hwacho ngaurege kuenda mumhepo, ngaudzokere pamuridzi wawo. Kana ndaikwenya manheru munhu wacho ngaakwenyewo. Kana ndairara ndichiona nyoka, nyoka ngadzinoonekwa nemuridzi wadzo. Iye ndiye anogadzira nyoka, iye ndiye ngaaone nyoka. Kwete kuitira chikristu chekuti hanzi ndinonamatira. And I'm praying for people who do not like me. Iwe azvimo muBhaibheri. Wakunamata so. Enda akakuroya nhasya, akashaya chinomurwadza anokuroya futi mangwana. Ukarowa munhu mbama, akakurowa hadha, zvandinoudza vana vangu, did someone smack me at church? Go and smack them harder. As soon as you see them when they are not expecting, smack. Achingosvika chakagara pasi. Mangwana chikamuona chinotaura kuti uyu munhu arohwi. Murikuyanera kana chakaita mafanisi chinoitira kumwe. Inini I always say this, handina dambudziko nekudaidzwa naticha kuti mwana wangu arowa munhu. Ndine dambudziko nekudaidzwa kunzi mwana wangu arohwa, because even akanzi sorry atorwadziwa kare. Saka inini ndine dambudziko newe una employer asingabhadhari, but handina dambudziko nemunhu anouya achiti haubhadhari. Because ndomubatsira iwe uri right. Kuno munhu ari kunditarisa kuti mufundisi muri kuti kudii? Ndiri kuti kana maita kambani mukanonoka kubhadhara vanhu,
inini it's not a problem. As long iwe uri wangu, iye asi wangu. Iro harisi dambudziko rangu. Asi handidi kuti iwe unonoke kubhadharwa. Ipapo ndotsama. The world is selfish. Vane maperembudzi pavakanzi endai kumusasa. Shoko raMwari rakanyora richiti vapedza kuti vaSiria vatiza vaenda. Vakatanga vaunganidza goridhe nezvekudya zvinoringana navo kwakuisa kuseri. Kwakuchizonoudza vari muguta kuti uko hakusisina vanhu. Vamboisa zvavo pasaidi. Rega kuita munamato webenzi. Wekutanga kuropafadza vanhu. Iwe usati waropafadzika. Kuti unonzi ukanzi tora vanhu 5 pabasa, wonoverenga vanhu 5, zvonzi maita 6, iwe ndiwe waita mistake, dzokera kumba. Kuna vanhu vakadaro so. Unochengeterwa mufundisi nemunhu akauya nezuro. Unochengeterwa mai vako chaiwo nemunhu akapedza form 4, iwewe watoroorwa. Haupo here munhu akapusa kusvika pakadaro. Mwana akaberekwa 87 oro 92. Ndiye anotumidzira grocery kumusha. Munhu akaberekwa 1972 ndebvu dzaoma achingodzipara hana chaanoita. Kuregedza makomborero achibuda. Pane munhu andikutaura naye. Pane munhu andikutaura naye. Ende hondo dzese dzekwaIsraeri dzaiti dzikakunda vanhu dzaisati takuro vaisarai dzaivatora vonovashandira. Kana paine dhimoni raimbokuonesa moto, kana tari kunda, waona zvazvinoita. Kune munhu wane anogara achindibvunza kuti mufundisi sei makavenga nhamo. Vanhu vazhinji vanogara vachindibvunza kuti sei musingapedzi kuparidza musina kutaura nyaya yenhamo. Ndinovaudza kuti pazvinhu zviri pasi pezuva chinhu chakanyanya kushata chandakamborarama machiri inhamo. Can I repeat this? Izvozvi kana usina soku kanaya vemaki unoona ari akabata ki yake mota ari kuenda pamota, iwe uri kugeja kuti pandichasvika kukombi. Nhamo yakaoma. Chinhu chinonzi urombo. Unopedza 30 minutes wakagara wapedza kudya sadza uti ndooneka here ndichangopedza kudya sadza revanhu. Hausati wamboona kuti munhu anogara so achipererwa nenyaya kutya kuoneka apedza kudya sadza revanhu. Ukadya sadza revanhu kaunomboti gari. Especially kana kumba kwako kusina. Munoziva kuti kunoku kwakareruka kuparidza kuSouth Africa because tikaita party vakuru vechechi vanosevha vatendi. Ndakaenda kupresent worship ndikaona leader achipa vanhu chikafu akazodya chasara. Haazviiti uyu kana ari kuZimbabwe. Atanga atoisa mubhegi nechemwana ozopa vanhu nemamiriro ekunze. KuZimbabwe vanhu vanobika vanokwaziswa zvakasarudzika because ndo vanenge vari pane nyaya. Ndiri kuedza kukutsanangurira kuti nhamo ine zvainoita society. Urombo hune zvaunoita kusociety. Imimi hamutamboatenda muchato kuZimbabwe. Muri vanyowani. Mateenagers can understand. But vakuru vari pano ukaatenda muchato kana parufu, chikafu is a big issue. Kunyepa here. Hachinjwe zvokumanya. Vakuru chaivo vanenge vachirwira chikafu. Dai kuri kuZimbabwe mai masuka vanenge vachida kutochengeta imwe nyama yekuti vamasuka vazodya kumba kuishandisa for their love vabva kumuchato. Vakasvika vaine vasina nyama baba vanobvunza kuti saka uchazondibatsirei kana iwe wanga uchibika uya usina chiwo. But kunoku vakauya nayo vanonzi konhai mai marasika papi matadza kupfuura nepaKFC. Tsika dzevanhu. Can I repeat this? Tsika dzevanhu. Pane munhu andikutaura naye kuti when you are a Christian there are certain rules and regulations and certain situations that do not work with the natural power. Pane circumstances anowanikwa muupenyu asingashande chinhu chinonzi natural power. No matter how much strong you are or no matter how much educated you are, as long as you are living on earth, there is a superpower rinouya nekuti
rekutenda munashe, rekuti kana vanhu vapererwa iwe ndo paunotangira. Bhaibheri rinobva rati panoperera simba revanhu ndo panotangira Mwari. You need certain power for you to live a certain life. Kugara panyasha. Kune vanhu vazhinji vekuti they don't really see how God helps them. But when you are in need, the Spirit helps you. Pamwe pacho hauoni munana kana pasina need. A miracle does not happen when there's no need. You have to have a need. Iri pauri. Unofana unge uine chimwe chinhu chisina kumira zvakanaka kuti munana uvepo. Ukatarisa kuti vese vakaitirwa miracles, they had situations that they could not control. Neither medication nor the learned could help them. That's when miracles start. Kureva kuti Mwari vachisika munhu panyika vakazvinzwisisa kuti pane simba repanyika, kwozoita simba rinofana kubva kwavari kuti zvinhu zviite. Kune munhu wandiri kutaura naye. I can tell you and I can repeat this. Hakuna Jackson remadzikirira. Uye hakuna Panado rinorapa madzikirira. Uye hakuna security fence inorambidza varoi. Simba repanyama, knowledge yepanyama, technology yepanyama haigoni kupinda munzvimbo dzemweya. Ndo panoshanda simba ranzi. Kune vanomirira Jehovha vachapiwa simba when the strong and the youth have fainted. Even they will renew their strength when the rest of the world has failed. Kureva kuti technology, in as much as useful as it is, ine painoperera. You can't understand kuti zvinonzi munhu akasimba ashaya murwere asara. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, pane chinhu chinofanira kugara pamoyo wako semunhu anotenda. Ukati fambe in the journey of worship, you must ask yourself, what am I using the extraordinary power in me? With wisdom and aging, I have learned that sometimes you need to test your faith by asking things from God. You need to test your faith. Test your faith. You need to test your faith. When you are worshiping God, test your faith. Say certain things that are beyond human comprehension and expect them to happen. When they happen, then you know I've got faith. Ndakambobvunzwa nomwe mufana ati mufundisi ndoda kuenda kuBible college. Ndikati waonei chinokutendera kunoparidzira vanhu? Zvikanzi hapana ndinonzwa. Ndikati enda kuZimbabwe usina passport, ugodzokazve usina passport, unongogara pasiti. Hapana anofanira kukubvunza passport pakuenda, hapana anofanira kukubvunza passport pakudzoka. Vakasvika pauri vanosecha mabhazi, they must just pass you. Ukaenda nekudzoka usina kubvunza passport, wobva waziva kuti wadanwa. Akabvunzwa passport achingotanga kupfuura bhodha achitanga kupfuura togeti rekutanga iro, bhazi richimiswa richienda, zvikanzi vakuru passport. Akati aiwa ndiri kudzikira hangu muPolokwane, handisi kuenda kuZimbabwe. Ndaudza driver ndiri kudzikira muPolokwane. Ndikati dzika udzoke umbonamata futi, kumberi hakuna kumira musho. Moses anoti I want a sign yekuziva kuti mandituma. Pamwe pacho ukaona dzungu rovona kukwadzisa haisi faith. Chivindi nefaith zvinhu tu zvakasiyana. Chivindi uri kutemba namai vako, faith uri kutemba nemusharukwa. Wazvinzwa zvandiri kutaura? Chivindi uri kutemba nemaoko ako, faith uri kutemba nesimba risingazive malimits, risingazive pekugumira, risina starting or end. Simba iroro rine zvarinokugonesa. Kune vese vanoita zvinhu imboedza Mwari. Bhaibheri rinoti ndiedzei muone. Kana wakupa mari kuchechi, rega kuipa seunorasa. Bhaibheri rinoti try me, then try him.
usabvise offering semunhu ari kubvisa chema kuti itenge bhokisi. Ndakaudza umwe munhu ndikati, when I try God, ndine offering yangu yanhasi haisi mari yekuti handizivi zvainoda, ndatoiudza izvi ende handikanganwi, ndorinyora pasi, ndoda kuzoona kuti razadziswa here. Rikasazadziswa ndoziva kuti pane zvisina kumira mushe. Tarisa munhu ari padhuze newe utaura kuti faith can be tried. Faith can be tried. Murume anonzi Zakaria anoti ataurirwa kunzi mukadzi wako achabata mwana, akati why? Zvikanzi hauchazotauri kusvika zuva rinobatwa mwana. Zviri nane kuita Zakaria than kuita munhu anongofamba nechivindi. Even kana makuenda kumachechi, handi vamwe venyu muchaenda kuDubai, vamwe muchaenda kuCanada, vamwe muchagara kuJamestown, vamwe muchaenda kuCape Town. Rega kungopinda chechi yawanzwa gitari wotofunga kuti wasvika pachechi unopfekedzwa mamhepo. Test the spirit. Can I repeat this? Test the spirit. It's not every person anopfeka sutu anonzi pastor. Sutu inotengeswa kuChina mogo, haina connection nevhangeri. Ende vese vakapfeka masutu muzvinoda kuti vafundise. Vamwe vakatopfeka yakanaka kundidarika, vamwe vakapfeka inodhura kundidarika, but chinosiyana inyasha. Can I repeat this? Kana makutsvaga simba iri, ritestei. Testai simba iri. Kune munhu ari kunditarisa kuti mufundisi muri kuti kudi, ndiri kutorevesa, when you walk with the journey of faith, test it. Inini hangu ndinofunga kuti ndingade kuita mwana muparadzi kadhani kuita mwana kwai. Pana Esau na Jacob, vanhu vane tsika vanda kuita Esau. Isusu vamwe tinoda hedu kuita vana Jacob. Zviri nane kunzi mbavha ndiine blessing than kunzi ndakadzikama ndisina chinhu. Ukatadza kupinda nepa straight ka pinda nekuseri. Kupinda. Can I repeat this? Kupinda kudi. Kupinda. Rega kudzikama kusvika pakutadza kuenda ku next level. Kune munhu andiri kutaura naye izvezvi so. Patiri kuti gore rapera iri mwaka mutsva uyu. Vamwe vakapinda January, vakapinda February, vakapinda March, iwe hausati wapinda. Even ukapinda nhasi wapinda mu new season. Even ukaita nhasi zvatofamba. Pane chinhu wani chandakadzidza. If you don't try the spirit, you will never experience things of the spirit. If you don't try your faith, you will never experience the power of God. Can I repeat? If Peter did not try, he was not going to walk on water. He needed to try it. Pane chinhu chandiri kutaura, simba raMwari also rinouya nekuti you have said it. You need to say it. It doesn't happen on its own. You need to say it. You need to have specific request kuti zviitike. Rahabhi haana kungosangana nevatumwa avapa pekugara kuti fambai nerugare. Anoti zvandakuitiraiwo zvakanaka, imimi munondiitirei? Ndine rimwe gore randakabvunza Mwari. Ndiri mukomana mudiki ndikati, Mwari, ndaita 12 months ndichikupai chegumi changu, ko imimi muchaiteiwo neni? Pane orphanage iri kumaraini kwedu inonzi Maninga village. I got my payout in 2005. When I got my payout, I pledged it. Yes, inini ndakanga ndisina fanda kuuniversity, ndosaka ndaipfeka 25 trousers 28, ndaisarwara, ndanga ndakaondeswa nemaconditions andairarama pamazuva iwayo. Kwete kuti anga akandipira, no, anga akandinakira nekuti pamwe dai ndakaberekerwa kuBhorodhewo pamwe ndisina kusvika pandiri, but background yakava a stepping board for me, kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvakaiswa naMwari muupenyu hwako kuti ukwanise kuachieva your end success. Ukachinjirwa maconditions hausviki ikoko. Ndakaisa mari iyoyo ndikataura izwi ndikati handirori mukadzi ndisina mota, ndomupa nhumbu
oti pakombi naWindi mama dzokerai kumashure kombi yazara. Unobatirwa mwana naWindi mufundisi asati wambata, nekuti vafundisi havawanzi kuisa ruoko padumbu remukadzi wako. Wanzwa zvandataura? Kana uri baba wainzwa nyaya yandataura iyi. Kwakupa chipo, kwakutaura kudenga kuti Mwari, handina hangu asi ndinoshuvira kuti nemari kana ndakuroora ndirore ndane mota. Dai isina kuuya mota yacho, mari yangu yanga yanyura, but I had tried the spirit. I could have joy kuti ndavakumbira varamba, asi Ishe ndavakumbira kureva kuti kune mumwe munhu ane situation iri muno ari kufanira kuvakumbira kubvuma kana kusabvuma, but ive vaudze. Ita sevane maperembudzi, tikararamira pano tinofa, tikaenda uko tinogona kufa kana kurarama. Pamwe pacho uri kuregedza kuedza mweya. Faith is tested. If you don't reveal it, it does not get rewarded. Can I repeat this? Kune munhu akambondibvunza akati, mufundisi hamutyi defeat here? Ndikati no, inini hangu handityi defeat. Ndakatomboitirwa madefeat muchechi chaimo, kunoshanyira mutendi ndoratidzwa pono, ndoratidzwa inonzi chi hora. Pane pamwe patakatonzi bvai pano tadhiraivha kuenda kuRandfontein, zvikanzi baba vati hamupindi geti rangu, vangondibvumidza kukukwazisai, ndobva ndadzokera. Kwaziswa kwakudhiraivha bheki. Apa mune masiya maudza vana kuti musatibikire. Mobva madzoka nedefeat. Mune muchiti zvatadanwa vanhu vachatibikirawo zvinonaka, mobva marambidzwa kutsika pavharanda. Unozonzwa vashona vachiti ukaona mahobi ediro otota, mubvumbi vabvira kare. I have faced defeat several times. Ukandiona ndakamira kudai, I have faced defeat several times. Ndakambonyadziswa before, ndakambosekwa before, ndakambotukwa before, ndakamborehwa before, ndakamboaccused before, ndakambopiwa mazita before, ndakambopiwa zvinhu zvandisina before. But by trying the spirit, here I am. I don't count my misses, I count my successes. Why? Nekuti ndimwari. Ubva wati komufundisi mairasiswa papi? Jacob akarasiswa wani? Akarasiswa wani? Akatopinda mumba achifunga kuti ana Rachel, kwaedza kwakuona muna Leah nemaziso akareya. Leah nemaziso akareya, ane maziso ewaiti asina mboni. Guma akarasiswa wani? Kune munhu wandiri kutaura naye, test the spirit. Simba randataura iri kuti vanomirira Jehovha vachapiwa simba. Simba racharipiwe wakagara. Ndine munhu wandiri kuti test the spirit. Test it. Even ukasaendesa mapepa kubhenki, havauyi kumba kwenyu vachikuti takupai mari. Endesa mapepa anorambwa ariko. Iwewe rega kuzvirambira, ngaanorambwa ariko. Kune statement yandakanzwa inogara ichitaurwa nevanhu, kurambidzwa nevanhu, kurambidzwa nemahunga. Ndakanzwa mumwe munhu achiti kuenda kuZimbabwe kuri kuita 7,000. Kunyepa. Hakuna bhazi rinosachacha 7,000. Even ndege haisviki iko nereturn. Kune munhu wandiri kutaura naye, try the spirit. Simba iri rinoda kuedzwa. Simba iri kutaurwa iri hariuye vakagara, rinouya vatoriedza. You need to try this. Rega mwana uyu aigara pamba aitaurwa naJesu, aive nechirwere chekusaedza baba, ndosaka asina kumbobvira akadya zvinonaka. Muno ndine vaKristu vanofamba zvakanaka, vanoda Mwari vavo, but they are not trying anything and they are not experiencing the power of the Lord. Ndaibvunzwa nomwe munhu, zvikanzi mufundisi, chivindi munochiwana kupi? Ndikati aiwa handina chivindi, ndinotenda. Uchindoona ndakadai so, where I am and where I am going, the only source of power is faith. Tarisa munhu ari padhuze newe mumboona kuti munotenda kusvika papi. Iyo zvini chitotaura so,
pese patinotaura kuti million, munhu anotofunga kuti mhuka isingabatiki. It's just a number. Unoziva here iwewe kuti munomu ndine vanhu vekuti vakabvisa bhutsu dzaakapfeka obvisa socks manga asati apera, gumbo rake rakasoita manga achikura, ende manga acho ari permanent, akangotsika madhaka mariji aperi. Varimo hama dzakadaro nedzimwe hama dzekuti ane gogo dzinosvika 100 but gumbo rake rinotodambura bhutsu hadzisi kugona kugadzira gumbo rake. Akasi aifamba netsoka 10 kilometers, gumbo iri harichazokwana mupoint shoe. Rinoda marafters, rinoda masneakers, haridi point shoe. But iyeye manje munhu akadari akaedza mweya ukampa bhutsu dzisingaenderani negumbo rake, newewo edza mweya ukupewo zvinhu zvisingaenderani newe, wongozvishandisa even zvisingaenderani newe. Kungozvishandisa zvisingaenderani newe. Unoziva kuti pamwe pacho ndine kumba kwangu ndine mamwe marooms andinogona kupedza wiki ndisati ndapinda. Pane mwe musi wandati maifiri zvidaumboenda murumu ndagarisa ndisina kumbomugara. Iwewe manje uri kufunga izvozvo, ndakatomborara parukukwe. Uri kunzwa ndikamborara mukitchen, vaenzi vakauya, boys ndo raidorara mukitchen. Iwe usanyeperongo wakaberekera kuBorodho, unoiziva nyaya iyi. Wakatomborara pasaidi pemoto. Vazhinji vandiri kutaura navo munoiziva nyaya yekurara kuseri kwechitofu. Wazodaro manje worega kuedza mweya kuti kondikamborara patherapeutic zvinodii, uchiedza mweya usingaedze vanhu. Ukaedza vanhu mangwana vakasavaridza mubhedha vanoudza vamwe. Chimboedza mweya. Kune umwe munhu ari kutaura so oti muri kuti mfundisi, iwe you don't get beaten by trying. Try things. Kune munhu andikutaura naye, edzai mweya mukore rino. Iyo ndichitaura so, ingofunga chiwild idea so, ungoti Mwari ndiitirei. Ndakambobvunza umwe munhu achinditi naye mfundisi, where does morals and Christianity cross each other? Can I repeat this? Where does morals and Christianity cross each other? Yakaitwa muno munyika yatinogarai yekuti reconciliation, taregererana. Imimi sarai ine minda, sarai ine mabhengi, sarai ine dzimba, taregererana. Istogara mimba yerata. Watakaregerera ari mansion, hakusi kuregererana aiwa. Hapana chakaitwa chinonzi kuregererana munyika yatinogara ino. Endai paseri apa munoona matini, mukadzika apa munoona matini, mukaenda mutreni munoona vanhu vakaita seni, wosiyira vanhu slogan nekadhenzi wofa, umwe wosiyira vanhu dzimba nemabhengi, moti hanzi tese takaachivha. Wakaachivhei? Izvo zvizvi vekwababa mukuru vaikuroyai handitya, mobva mati mavaregerera. Mavaregerera moramba muchifamba nemabhasikoro, ivo vaine maprado. Kuregerera irivhesi, zvavainazvo ngavatipi, isu tombopapawo zvatiinazvo, tikadaro taregererana. Kune munhu andikutaura naye, kana uchida kuratidza kuti ndakunamata, chinja zvinhu. Kunamata Mwari kusina mabasa kwakafa. Kunamata Mwari kusina zvakunokubatsira kwakafa. Kana ndakunamata Mwari, tebho yandinogara ngaipupure Jesu, bhutsu yandinopfeka ngaipupure Jesu, pandinorara ngapapupure Jesu. Zvizikanwe kuti ndakatendeuka. Vanhu vanotendeuka pamweya yavo, havatendeuke paunhu hwavo. Imbotarisa munhu ari padhuze newe kuti zvamakatendeuka mukati sirivheri nendarama ndezvashe munayo here? Ende varungu vakaunza this gospel ratinoparidza here, parakauya nevarungu vaiita kuti isusu titeerere
tigadzirire kuenda kudenga. Unoudza munhu ari grade 7 kuenda kudenga anoenda rini? Ngaamboita zviri kuitwa panyika. Moyo uya pana boti Father, pray for me, I want to go to heaven. Munhu anochengetwa nani? Atidi vanhu vari coward. Gara panapa uitwe zviri kuitwa panapa, uchivhiringana nedzimwe mota pamarobhoti, uchivhiringana nevanhu muEdgars uchitenga hembe, kwete kukurumidza kuenda kudenga. Woti hanzi tichanofara kudenga tasvika. Siyirai vanhu vane 80 years vaimbe rwiyo irworwo. Vane 80-85 ngavaimbe. Tichafamba mundarama musilva dzendarama. Iwe neni ngatimbofambai mumari, iwe neni ngatimbofambai muzviitikwa. Bhaibheri rinobva rataura roti Abrahamu aive netsika yekudya zvakakora, tafura yaAbhurahamu. Abrahamu haana kusiya hama dzake kunotambudzika. Iwe hauna kusiya ngoma kuzotambudzika. Iwe hauna kusiya mashavi kuzotambudzika. Iwe hauna kusiya kutamba muchongoya kuzotambudzika. Wakasiya izvozvo kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Test the spirit. Iwe Bhaibheri rakati kana uchida, uchitenda, uchadya zvakakora zvenyika, harina kuti kana mafunda. Ndosaka ndichigara ndichidzokorora munomu kuti tikatora vanhu vane maPhD nemamasters, totora vanhu vane madegree nemadiplomas, tozotora mazero grade, equation yacho hainyatsoshanda kuti utaure kuti uyu ane mari kana kuti hauna mari. Mari imwe yamunoita munopiwa naJehovha, imwe haidi kushandirwa munopiwa naJehovha. Bhaibheri shoko raMwari roti kana marima muchakohwa 100-fold saIsaac. Haana kurima zvakakura, paakarima akakohwa 100-fold. Pawaisa ruoko rwako iwewe ngapaite zvakanaka. Vanomirira Jehovha vachawana zvizhinji nekutenda. No munhu andiri kutaura naye so akatarisa basa rake so. Pane chinhu wani chandinoda kuti udzidze kana uri mwana wangu chaiye. Vanhu vanogara kutituka. Pfeke, hauna kukwana, watadza basa. Vanhu ngavabvotomoke vachikuropafadza. Vanhu ngavaite tsika yekubvotomoka vachikuropafadza. Vanhu ngavaite tsika yekubvotomoka vachikuropafadza. Even vakazofunga waenda, but ngavange vakupa. Unoziva here kuti tikakuita board member, tikadaidzira panapa kuti baba namai Chuma wamaboard member, zviri nyore kudaidzira kudai, but kuzoturura munhu kunonetsa. Murunandadara tikanyura tikavaisa maboard member, tanyura for the next 3-4 years tofana kuwana technicality yekuwabuditsa. Hamugoni kudaidzira nhasi mangwana mochinja. Saka ndiri kuti vavengi vako ngavambokupinza pavasingadi kuti upinde nekuda kwenyasha, vazochema uripo. Unoziva kuti Labhani akazoudzwa nevana zvikanzi baba mugere henyu mumba, muka kusango uko dzese dzaane mavara. And the children of Laban went to him and said, we are seated here. All the wealth that we have worked for, it's now just for Jacob. Baba kwakutaura ngati mudzinge yaende. Iwo vasati vamudzinga anga atoziva kuti vanhu vaya vakuuya kwakurongedza kwakuenda. Ndiri kuti kudii? Pamwe pacho patakauya muno muFolenrendka, vanhu ava ngavazorangarira kuti kune chimwe chinyika chinonzi Zimbabwe, tapedza dzimba mastreet. Kuzotarisa City of Joburg so monoti hapana zita rinoti Kumalo kana kuti rese riri kungoti jiriji Mugando Makanda Nyabadza kuti masenemai akambobvepi masenemai kuti rudhapoti yapera nevanhu vakomana handei vana vedu havachina nhaka. Isu takazviitwa nevaMalawi. Isusu maZimbabweans takazviitwa nevaMalawi, hatifaniri kunzwirawo tsitsi vari kuno nekuti isi takamboitambwa uku. Vana baba vedu vanga vaine zvitsapi zvekumusha zvaigara kitsi. VaMalawi vachitenga Rugare yese, vachitenga Unit K, vachitenga Zengeza yese. Ungodai unandipa rini rendi, ukatenda apa unandipa rini rendi, ukatenda kuleft unandipa rini rendi. Iwo uchiti ndini moyo ndizvo chigara matongo, but usina chinhu. Malawi nanenge achiti unandipa rini rendi. Ende manje zvazvakazoita vana vavo vakaberekerwa muMalawi vanagondwa hauchavatangi.
andokutaura kuti ndini muZimbabwean auchagoni kuudza gondwe kuti iyo seneme yacho unotoiona kuti haina kujairana vana museyamwe inotongonzi gondwe yatopinda musystem. Even kubhora chaiko pane nguva yatata kuti national team yanga yakazara vaMalawian nemaMozambican kuita kunge France inonzi Africa 11 vese vanotambira France ndevekuAfrica. Paul Pogba wakamboonepi zita rekuti Paul Pogba akasvipa kudarika Sophie achinzi akaberekerwa kuFrance. Matuidi inzwa mazita acho. Ukaona Kolo Konde unotofunga kuti abva kumasvingo nezuro, but anenge akapfeka blue achinzi muFrench. Tarisai Kolo Konde ndingosimudza one ari muno muone kuti amuoni kuti wakatofanana naye. Hauna kana musiyano, but anenge akapfeka jezi reFrance. France yonzi yawina World Cup ina Thierry Henry na Matuidi na Vieira. MaAfricans ari kuropafadza France. Isu ngatimbozviitawo munomu, vamwe vari kuzviitirwa, isu todzidawo nyasha idzodzo zvimboitikawo kuno kuti South African national team inonge chinzi masuka mutwasekwa moyo Jakata namba iari oto vanhu vazoti uyu asi muSouth African uyu. Makarionepi zita iroro? Muri kuramba mukasazvigamuchira munozviona, but muchizvionera kumaraini. Imi muri kufunga kuti vana vedu vachanotambira bhora kuZimbabwe? Muri kufunga kuti vana vedu vachanomhanyira kuZimbabwe? Vanomhanyira kuno, vanotambira kuno, vanoshandira kuno, but ndiri kuti vanobva paRudaport ngatiedzei mweya tivatume vanokondrora zvichibva pano. Muri kuramba aiwa, but kana kuine vanhu vanondinzwisisa, tarisai muone kuti national team yeZimbabwe haina here payakambozara vana Benjani Mwari wati muZimbabwe, vana Madhinda vese vanhu vaya vakangosinika vachipinda. Inini handisi kuramba kuti takambozviitirwa, ngatingozviitaiwo. Muri kunanda ngatingozviitaiwo. Kune vanhu vane mwana, test the spirit. Ukaona chimwana chako chichifamba so wochiudza kuti uri CEO, wongopfuura nepakambani yaunoda kuti apo, even usikazivi zita rapo wongoti apo Mwari ndatorwa. Senge paairport haiyendika aratambo haitizi. Ukangosvika paairport wototi ndagadzira basa remwana wangu, aircraft engineer. Ukaenda paRanzeria woti COO wepano ndevangu, ndewekumba kwangu. Ibhaibheri roti pawatsika ndadi ndakupa, kwete wakanyarara, but uchitaura. Try the spirit. Ndotozviziva kuti mitemo yenyika haibvumi, ndotozviziva kuti vane nzira dzekuchengetedza nyika yavo, but isusu ngatiwanewo nzira dzekupinda nekuseri nechinhu chinonzi grace, nyasha, simba rekutenda. Ngaritisvitse izvozvi. Ukatarisa kuti papanel of pastors dzemu Gauteng region pane pakanyorwa kunzi Pastor A. Jiriji. Ndosaka ndakapa vana vangu mazita anoti Mutsavashi ngaavongwe nakunashe. Shanoni Mutsano tomonzi Shanoni ngaavongwe nakunashe. Handina kutombobvira ndaisa rechirungu. Ndoda kuti pavanozonotonga vanyatsotonga zvichizikanwa kuti chizita ichi chine kwachakabva. Ndozvandakabvisira mazita echirungu, kuti chizita ichi pane kwachakadini, kwachakabva. Vana Kama Biriat hapana kana kukama neZimbabwe. Ukangonzi Kama Biriat muZimbabwe nobva wotoziva kuti ushu haasi muZimbabwe, tiri kungotora chipo tomupa mari. Ende Kama Biriat akava namari haidyiri yese muZimbabwe, imwe inoenda kwaakabva. Mozviziva izvozvo? Imimi ngatibvumirane Kama Biriat, usazobuditse pavideo pandutaura, but Kama Biriat muZimbabwe here izita rekuZimbabwe rero. Even mukati chirungu chekuti kudi pane pamwe pandoda kuti timbosvika mangwanani pekuti haufaniri. Ruth akaroorwa naBoaz akaita mbuya vaJesu ari muMoabite, kureva kuti muZimbabwean zita rekuti Zimbabwe harina parinokukanganisa. Unoenda nenyasha, unopinda nenyasha senemu yakadaro. Isu vamwe hatisi rekuti jiriji rinotonetsa manje, harizikani kuti nderechinyasarandi here nderecho rekuti mucharambei ndo rainyatsoita wanyatsozoti iri mazizita edu akareba. Imwe senemu ndeyekuti mucharambei. Ndine munhu andikutaura naye
ukasvika panosvika mamonya kwana nenyasha, ndati simba rako harigoni, intelligence dzako hadzigoni, reasoning yako haigoni, understanding yako haigoni, asi kune simba rinorenewa like eagles ratinogona kushandisa kana taakupinda patisingakwani. Pane simba rinotipinza patisingakwani. Naimbozvifunga so izvi ndiri kunamatira kuti timboita one street inenge ingori nemasenemi edu chete. Manzwa, toda kumboita street kwete kure kuno muRudaport. Gore rinouya iro ndine street yandakanamatira yandoda kuti titenge dzimba dzese dzirimo. Hamudzitengi kuti munoda kudzigara, mongodzitenga kuti mufundisi unodzida. Mazvinzwa, hausi kuitenga kuti ugare imomo, uri kungotenga kuti mufundisi vanoida, unongoitenga woisa vanhu because mufundisi vari kuda siti racho. Handisi kuda rendi inobva ipapo, aiwa, ndiri kuda mazita acho kuti angofanana mustreet 1 ese achireva chechi inoi. Ndiri kuzviitirei? Hapana kana chikonzero kungosvota Satani chete. Kuno mumwe munhu arikutoti pana angotaurai kuti ngatitenge dzimba, wabva watanga kurwadziwa kufunga kuti hatisiri muchechi. Toita sekuti takauya kuchechi kuzotaura zvemadhimoni. Murungana kwaIsraeri vaiti vakataura vakapinda muchechi yekuIsraeri vaitaura zvemizambiringa, vaitaura zvekuberekwa kwemombe, vaitaura. Ukatarisa vana Isaya vanototi vakai dzimba, roranai, vakai magadheni, vaisataura kuti handei kudenga. Kuno munhu andiri kutaura naye izvizvi akanditarisa so anonzwa kurwadziwa kana ndichitaura nyaya yemari. Asi ndikatanga kutaura nyaya kuti hunobuda chete varoiwe kumusha kwako, iwe pamwe varoi takabvira kuvataura pamwe vapera. Takabvira rini kutaura zvavapera? Vapera, vatendeuka, hakuchina varoi uko. Ngatitaure zviripo. Hauna imba indinoda kuti uite imba, ndo zviripo. Varoi vapera. Pamwe pacho unoramba uchingosunga varoi, ivo vapera. Pamwe uchasvika kumusha munhu waifunga kuti muroi, otokuti uyai tipfugame tinamati. Ende handiti ndo zvatiri kuda kuti vatendeuke. Ngatimbosiyai zvevaroi. Pamwe vapera varoi. Takabvira rini vana baba vedu vaitaura zvavaroi, kutaura zvavaroi, pamwe vapera. Akatokuroya ndiwe usiri kutenda, usina kumirira, usingatendi kuti Mwari vanondiitira chimwe chinhu. I want God to do something to you. Kunamata ngakukubhadhare, kuuya kuchechi ngakukuripire, nyasha dzamweya mutsvene dzive pamusoro pako. Masikati ano ndine nyasha dzandiri kufunga kuti Jehovha unofanira kutipa. Kune vanhu vanofanira kungoti ndakuda simba iri. I want to renew myself. I want to reconfigure myself. I want to try the power of going to the next level. Ndandichinamata ndichiti gore rinouya ndobvumidzwa kuchitaura handiti ndini mufundisi. November, September, October, November. PaRudaport ndofunga tatenga dzimba 26. September, November na October, just 26. And hadzisati dzapera, ndichine 6 dzisati dzarejeswa dzakabvumwa kare. Ano dza9 ndaisirwa message dzevanhu vari kuregister izvezvi. Handisati ndadziropafadza. Ndichibva panapa ndiri kuenda Western area. Ndichibva kuWestern area ndiri kutoropafadza imwe iri kutotsvairwa izvezvi ichitorongedzwa izvezvi. So vanhu vari kutopeka makadhibox kuenda kumanyowani. Iwe ndo pauri kugara panapa uchitaura kuti hanzi ndine imba yangu kwaChirumhanzu, kwamadziva dondo ine makonzo. Unoenda korini? Yakanaka, ichengetei, but vakai dzimba kwamuri ikoko, kakai matende kwamuri ikoko. Kune munhu andiri kutaura naye. Mota handichagoni kudzitaura manje. Mazuva ano kana watenga mota unouya nayo kumba kwangu, handichafambiri mota kunoropafadza, ndinotambisa nguva. Kudhara maiti mukatenga mota ndaiva ndichimhanya, mazuva ano ndiri kuda makii. Handirevi kuti handiropafadzi mota, aiwa, munouya nayo kunumber 38 Gale Street ndeiropafadza. Asi dzimba hamugoni kuuya nadzo makadzitakura pamusoro, ini ndinouya ikoko. Kune munhu ari kunditarisa sovati mufundisi vari kutenga dzimba vakaita sei. Uya utaure neni. I am there 24/7. Kana ungondibikira sadza,
ukandaidza mumba kwako indakasangana nomwe munhu nezuro aiti tanguva unokuonai muri kudei zvikati tanguva unokuonai ndikati akana mauya ndiona dzokerai hamuna nyaya. Hakuna munhu anouya uzoona munhu waMwari usina zvauri kuda. Kana wauya taura nyaya yako, kana usina chekutaura ingotaura kuti unonzani, unobva kupi, wakaberekwa sei. Ipapo along the way ndichaona need. Elisha haana kuudzwa kuti hapana mwanakomana, akangobikirwa akanakirwa chete kwakutotanga kubvotomoka. Pambacho chinokutadzisa kuenda kunew season kuomera. Unoomera nekubika maguru chaiwo kuti ndingodyawo kamwe chete. Hanzi mufundisi vanotyisa. Unotya mufundisi, unotya ropafadzo. Mbotarisa unountatso ndinotyisa inini. Pamwe pacho kugara panyasha kakuswedera padhuze nevari kuofficiate nyasha mazuva iwayo. Munhu ari kunditarisa kuti mufundisi zvinoshanda here. Zvinoshanda. Ukagara padhuze nevafundisi zvinoshanda. Ukagara padhuze nenyanga unoroya. Ukagara padhuze nevafundisi unokomborerwa. Ukagara padhuze nevakanika unotaka kufarira oil. Hakuna mukadzi wamakanika asingafariri oil. Mukadzi wese wamakanika anofarira oil because anozoti pa oil pane chingwa. Zvino ini ndikaenda ndine oil pa trouser maimufundisi vanopopota. Oil maiona kupi? Zvino manje mukadzi wamakanika akaona oil pa trouser anozoti baba waswera kubasa. Mukadzi wapainda akaona paint pa worksuit anozoti nhasi vashanda havagoni kuti havana mari. Kunyepa here vakadzi vemapainda. Ukaona worksuit ichuya yakachena unyatsozoti tiri kurohwa nenzara. Ikauya ine paint wozoti yes, vaswera kupi? Kubasa. Nemukadzi wamakanika anofarira oil. Saka unoswera naye anokudyisa. Umanya mungu warutoseka. Vanozva kuti worksuit ikauya yakachena tarohwa nenzara. Worksuit ikauya ine zvima oil wozoti muchinda anga ari pabasa. Wakaoma. Murukunza ndoedza tana. Tuda kuti gore harisati rapera. Tuda kumboedza nyasha. Tuda kumboedza nyasha mangwanani ano. Tizoenda kumba. Inini ndati vanomiririra Jehovha. Vanopiwa nyasha dzisina zera navo. Vanopiwa zvinhu zvisina zera navo. Iwe ukapiwa chinhu chine zera newe hazvishamisi. Ndaitaura nezuro nehama dzandaitaura nadzo. Tati chitsvaga mota inonzi iyo Land Cruiser nyowani yakabuda. Zvikanzi kana uchida unoisa deposit weimirira for 6 months. Asi mauno aripo, kana uchida uno you pay and go. Ipapo. Wanzwa zvandikutaura. Uno Corolla nebandam Ford Bandam dzirimo muworkshop. Ena unotonzisa rudza yaunoda. But idzi dzinodhura idzi. Vanakope unotanga vaisa deposit womirira. Kureva kuti kana uri pa kuno munhu ari kuti mufundisi vaakutuka mota yangu. Ndinotenda Mwari nemota yako. But ziva kuti haasi mukadzi wekuti still death do us part. Mota ukaiti drive yochinja. Even yenyu yechechiyo. Murikuiona yechechiyo iri apo iyo. Kudhara iri nyowani ndaigara vhiri rayo richipenya ndakaripolisha. Iyo zvizvi ndaakuneta kuigeza vhiri. Vanonzwa mweya vatonzwa kuti mudhara ari kuti kudii. Haichanyanyi kunakidza kuigeza. Because dzaakuita kunge dziri kupiwa mahara. Ndikatenda kuleft ndaona imwe, ndikatenda kuright ndaona imwe, ndikangodriva 5 meters ndaona imwe. Dzawanda. But kuna munhu andikuta ukasvika palevel iyi Mwari ngavakuise iyi, ukasvika apa wokuisa apa. Newe mota yauri kudriva hazi mukadzi. Ikanzi drive inochinjwa. Pane chinhu 1 chausingachinji, pane zvinhu 2 zvausingachinji. Mwari nemudzimai izvozvozvo hauchinji. Kana Mwari nemurume izvozvo hauchinji. Asi masofa nebhutsu ndikunzwe uchitaura kuti bhutsu yangu imufundisi yakakura kudarika dangwe rangu, yakasimba chaizvo. Kwandiri haisi testimony, it's an insult. Sofa iri ndakabva naro kuZimbabwe. Ndakazonzwa mumwe munhu auti hanzi ndoda kurilocata kuZimbabwe, ndiri kutsvaga truck yekunotakura masofa. Pandiri kunogara sofa ini ndakati simbeika rabva rarira kudai.
ndikati imi riri kuda kukwira futi bhazi kuenda ko kungosiyawo watsvaga asati aropafadzwa nesofa woti garai apa iwe unotanga zvinyowani. Pamwe pacho ukachinja imba ibva wachinja nezvinhu zviri mumba imomo, kwete kuti uri kubuda mumukuku uchienda ku1 room wobva watakura madzoto yese mumukuku nawe ikoko, waakubuda murumu mune madzoto yese mu1 room uchienda naye kucottage, waakubuda kucottage kuenda kuflati nemadzoto emucottage kuflati navo. Pamwe pacho zvimwe zvinhu zvinongoda ine attitude inoti ngazvisare, Jehovha atange neni. Unochinja imba chete, hauna chaunochinja. Unozoti waenda kwawakudzikisa masofa obva waona gonzo rabuda rateera because watakura property yaro. Tarisa munhu ari padhuze uti mufundisi wari kumutsa vakarara kuti ndiparidze vakamuka. Ndingotaura kuti vakarara vadi vamuka. Tarisa munhu ari padhuze neoti simba rekurarama riri pakutenda kwako. Zvese zvaunazvo, it's the manifestation of the level of your faith. Kune vanhu vandakabvira kare kuti budai mu1 room, kana wayashota mari yacho unotaura neni yerendi, haasati abuda haatendi muna mufundisi, haatendi muna Mwari. Buda mu1 room woti Mwari ndaakukutendai, mati try me, panoperera understanding yangu, salary yangu ndeye 1 room, ini ndaakumboda 3 rooms, itaiwo zvamunoita neni. Ndaiudza mumwe munhu ndikati kana uine maexpenses anoshanda so. Munhu ane maexpenses e20 rand anopiwa 20 rand. Munhu ane maexpenses e2000 anopiwa 2000. Munhu ane maexpenses e100,000 anopiwa 100,000. Nhasi musi wa 21, if I'm not mistaken, nhasi ndi 21, munhu wese ari munomu ari kutarisira either mari yemagetsi kana musina kubridge. Mari yemvura, rent or bond. Anditi asi iwewe manje kana usina kuwanirwa nyasha uri kukumbira rent 200, kuna ari kukumbira rent 10,000. Mwari vakatendeka vanokupai rent musi wa 30 mese munenge mabhadhara, umwe neumwe sekutenda kwake. Ndine urombo nevanhu vasati varopafadzwa vanofunga kuti pastor vanotituka papulpit. Usinganzwisise kuti handisi kukutuka, ndiri kuisa shungu mauri kuti uone kuti mandiri mune capacity, but I am not using the capacity. Can I repeat this? I don't do this to humiliate you. I don't do this to discourage you. I am sharing with you this so that you can see that in me the Lord can do wonders with me. The Lord can use me to be a custodian of his wealth. The Lord can provide if I trust him. Ndakambonzi nomwe munhu fuel inonetsa, ndikati munhu wese akatenga mota anondipupurira. Ukatenga mota fuel haizonetsi. Can I repeat this? Kana watenga mota fuel haizonetsi. Nhamo iri pakuti ausati watenga mota yacho, Mwari havakupe mari yefuel iwe uine bhasikoro. Vanokupa bhasikoro haridi fuel, vanongoisa simba mumavhi ako. Wanzwa kana uine bhasikoro ukati Mwari ndifambiseiwo kuenda nekudzoka, Mwari vanobva vangoisa energy mumavhi ako gaga. Pamakati akaita sei unenge uchingopedhela, pamateru unenge uchingopedhela. Mwari vakupa simba rekuenda nekudzoka. Bhasikoro haribvi, chena hadzidambuki, chena hadziruzi. Even ukaenda pamateru wemota havakutsike, wakumbira nyasha dzekuenda nekudzoka nebhasikoro rako. Wekombi the same. Mwari ndokumbirawo kuenda kubasa ndichidzoka, vanokuprovida yekombi inokwana nekutenga gwinya pauchadzikira chikombi, because haugoni kuita drive through. Wemota akanzwa nzara anopiwa kamari kekuti aite drive through paMcDonald achitenga kofi, because Mwari vari kupa umwe neumwe sekukumbira kwaakaita.
unopiwa mari yedrive through iwe uine bhasikoro. Handisati ndakamboona bhasikoro padrive through. Saka nyasha dzandiri kutaura panzvimbo ino dzinongoenderana nekutenda kwako. Munhu ari kumusha akakumbira kuti Mwari ndaakunzwa nzara, vanomuratidza roro, muti wematufu, nekuti ari kuprovidwa zviri muenvironment yaari. Mwari ndibatsireiwo ndaane nzara uri pakati pesango, unongopatika wapinda muzhenje remazhanje, wapinda munonzi muchakata, wapinda imomo wozoona zvitsombori pamberi, uchingopedza wobva waona rwizi, bva mvura yako, wapedza kudya maroro ako, musharukwa waita basa ravo. Saka Jehovha ngaakubatsire uzvisimudze kubva palevho yauri uende palevho yaunofanira kuva nekutenda. SaJabez anoti, this situation I don't like it, but you have put power for me to ask, and he asked, the life changed. But nai munofunga kuti uri pakati nepakati pesango ungawane pizza, kana iwe pizza yacho kana uchigara uko unoiziva here. Vazhinji vari muno pizza makazoita yekufundira. Vazhinji takadzidzira kudya pizza. Nanhasi vamwe haisati yakukunakirai, mukadya pizza munozoda futi kudya sadza. Mateenagers chete ndiye anoti akadya sadza akadya pizza aguta, unotonzwa kuti ndakunorara adya pizza. Vana baba vari muno vanotoda kasadza, ndikuti vanzwe kuti yanguva yekurara kana vadya kasadza, kureva kuti mwaka wavari kurarama hauna kuvafanira. Vakafanana nemadzimai aya ane bhutsu dzine sharp point. Ndinana baba vakadaro vari kurarama mumwaka wavasingafaniri kunge vari nenyasha. Mwaka wavo ndewe maroro, mbambaira nenzungu, asi Jehovha kwakutiitira nyasha, kwakutimutsa tiri mupizza. But ndinotorevesa, ndine vanhu vakawanda vari muno wekuti vakadya pizza vanofunga kuti idessert. Ndiri kutorevesa zvo, ngatingobudiranai pachena. Dzimba zhinji hamugoni kudya pizza 3 days dzakatungamidzana. Unonzwa baba vakukombolena kuti ndochiichocho, ndochiichocho, ndochiicha muri kutiitira. Vana mai dairai amen, muri kutya kuzotsunywa here. Ichokwadi chandiri kutaura ichi. Haugoni kasadza kanodiwa. Unyatsonzwa kuti munhu ari kunzwa kuti ndaitirwa zvakanaka. But mateenagers neyouth nesunday school mukatenga pizza vato right, mukagadzira bhega vato right. Unonzwa inini murume mukuru kurarira bhega, inini murume mukuru chaichai ndingararire bhega. Unyatsonzwa kuti kumusha kuchiri pano, but nyasha dzakaringana. Ruzevha tunarwo asi nyasha dziripo. Because vamwe vakabva kumusha asi havana kuzosiya zvekumusha. Wazvinzwa? Asi iyoyo manje it's a positive problem. Yandiri kutaura nezvayo it's a positive problem. Ndo zvazvinofanira kunge zviri. Muri kunzwa? Ndo zvazvinofanira kunge zvidini? Zviri. Ndakazobvunza mumwe munhu atanga kudriver. Zvikansaka mufundisi ndotosvika here ndakangoguma accelerator. Ndikati mamuchida kuti kana achifunga kuti ndichaita segonyeri kuti va. Ndikati aiwa iyi haidi simba iyi. Kungotepa chete kungodai. Mota haidi simba, haizive makata, haizive matero, haizive mvu. Kungotepa. Pamwe pacho unenge wajaira akayekuda. Wozongosaka neparuda ungonzwa ichete zvishoma indicator nekachigunwe. Ukadai yatodonha yatobuda muroti kungodai. Uchingodai. Uchiridzako music. Munosha. Pane nyasha dzaunofanira kumbowanirwa muupenyu. So kumbosvika uko uri kuenda usina kudikitira. Aircon iripo. Mbotatsa munhu ari padhuze kuti ukagara upenyu hwaJesu unonakirwa, ukagara munashe unonakirwa, ukagara munashe unokomborerwa. Bari kuno munhu kuti tichitaura dai asati ane mota, andiko wemota ndo vakadii. Uya kwatiri, if you can't beat them join us. Kune nyasha dzirikoko. Ini nangu ndakambodzidza kufamba netsoka ndikadzidza kudriver. And handichafambi, asi tsoka handichafambi nadzo. Ndakatoona kuti makumbo angu ajaira zvimwe. Jaidzawo makumbo ako zviri nani. Ndine vanhu vandani chibaya-baya. Ndine vanhu vanoda kunamatira gore rino risati rapera. Ari kuti mufundisi ndoda kubuda mu one room.
kana mukuku. Inangu ndiri kunamatira vanhu kunyanya makaposi.